What up, people? It's your boy. Pasina support it's not about ndandakavharirwa sedza rakashisha saka ndakaimba sedza rakashisha maya. It's not about that. But nyaya yakaitika ndeyekuti alright, mageto youth anowanzokutipa pressure tiri kumaclubs chichichichi waiziya paipai chetenge tichipiwa iya tiri kumaclub waino akabata mahenes staff chichichichi apa kudheninga anenge atori kana nemadays asati atoya kudheni vanhu vasi kutoziva toti mune hasikudheni chichichi waiona. Saka machembere anoita sei abva atongovhara sadza waiziva vanhu vachingoti pamwe munhu atorimo muroom make chichichi 3 to 4 days munhu asipo dai wodzoka sadza wowana akavharirwa sadza rakashisha. That the song ndo zvingoripa about the song. It's not about ndakavharirwa sadza rakashisha, ndo is about the song. So denge rakwadzwa pressure isu takuita zveleisure gero youth rini Jordan rakurira kunge Michael Jordan mahenesi mashisha takuvharira support 15 June. So kare makabata date mungotipa your support. Pam, pam, pam. Thank you.